Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirari 263. Vadikani, tiri kuti say no to drugs. Makusei nhambozvitaura futi. Vamwe vedu vari kurasika, vari kutora nzira dzisiriridzo. Ndine vhidhiyo rezera rana baba vedu, vana baba vevamwe vanhu, vanenge vachinzi vari kubasa, izvo vakapera nekudhakwa. Hapana chaunogadzira kana watora nzira yemadrugs, zvese upenyu hwako hunenge hwaamudondo. Tiri kuti say no to drugs. Kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchinge uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana kuti ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari. Vadikani, sekudziwa kwamunozvita manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza ende ese tichamatsudzura ende ese tichamataura. But first update ividhiyo revarume ava 2 vabuda mastreets esocial media vachiratidza kupenga nekuti vanga vakadhakwa. Zvavanga vakadhakwa, vhidhiyo iri riri kutenderera mastreets esocial media chinzi ndivana baba vevamwe vanhu. Upenyu huri kuenda kupi? Vana vanodzidzei kana vakuru vachiita izvizvi? Isusu alright, tsika dzatinotora ndedzipi kana vakuru vedu vachirasika seizvi? Dakuisira vhidhiyo, pedza kuona vhidhiyo tozvaunofika mucomment section and usaskip this video nekuti ndine imwe update ndationei. Varume makasimba. Takasimba baba, meno makasimba wewe kwamuri. Kwamuri ikoko ini ndinofara. Ndokumbira kubvunza munonzi vanani? Inonzi denga. Ko imimi? Ini nonzi Patrick Zvirevo. Patrick Zvirevo. Dai ndokumbira kubvunza varume munodhakwa nei? Tumbwa. Ko imimi? Ini baba ndiri kunyeba. Kutaura chokwadi pamberi pakanaka paMwari kwakanaka. Ndinomwa tumbwa but handizonyanyoti wanza, ndozowanyanya wanza masisi. Oh, munozonyanya kuwanza masisi. Ndokumbira kubvunza makambonzwa here nezvechirongwa chehurumende chinoti say no to drugs and substance abuse? Ansati. Amusati. Ndirini zvangu. Ansati. Alright. Asi sezvo muchinge manzwa mashoko maviri matatu andataura, munoti kudii pamusoro nechirongwa ichi? Chirongwa ichi chakanaka, handina kuti chakaipa. Chikutofarirwa. Asi zviri kuitika ndezvekuti chinhu chawajaira munhu hausi. Hausi. Alright. Saka imimi mashoko amungade kupa kuvanhu vanodhakwa nezvinhu zvakafanana namutoriro ndeapi? Mutoriro kana musombodya ndeapi? Right. Mira shamwari pamusoro uyu tudambotaura baba nezvenyaya yevanhu vemukutaura nezvavo vanodhakwa nezvemutoriro, mbanje, musombodya. Ndirini hangu kusaidi kwangu indodhakwa nemusombodya ka ndine nguva ndiri nani, asi vanodhakwa nemutoriro vane nguva yekuti vanosvika panguva yekuda kutozouraya mhuri. Kana ndichireva kuti kuraya mhuri ka kuraya mai namai hana chachaziva. Alright, saka mashoko amoda kusiyira kuvanhu veZimbabwe pamusoro pevanhu vanopfuta mutoriro ndeapi? Ndoda ngosiyira shoko rekuti kuvanhu vanopfuta mutoriro kuvanhu veZimbabwe ka vaite kuti ka vazvimire. Dai Mwari avakomborera vazvimire. Alright, varume zvakanaka. Next update ividhiyo ragogo vabuda vachiti 2030 ndeyava Munangagwa. Zvisinei gogo vataura izvizvi vadikani, munongoziva vana veZimbabwe kuti vanogara vakadya marasha. Handikwanise kutaura zvataurwa nevana veZimbabwe pamusoro pevhidhiyo iri. Ene ina handisi kuti zvataurwa nagogo ava zvakanaka vanhu zvakashata, handina kumbodaro, nokufamba nenyaya sezvairi. Ngatimbone this video. Ngeyaye masoni 2030 ngeyaye masoni 2030 ngeyaye masoni 2030 ngeyaye masoni pamberi nezana PF pamberi na president wedu emasoni Dambudzo Munangagwa 2030 president wedu emasoni Munangagwa anonga aripo pasine wasikanzwisisi pasine hunyakwese. Ngeyaye masoni 2030 ngeyaye masoni 2030 ngeyaye masoni 2030 ngeyaye masoni pamberi nezana PF pamberi na president wedu emasoni Dambudzo Munangagwa 2030 president wedu emasoni Munangagwa anonga aripo.
pasine wasikanzwisisi, pasine hunya kwese. Last update ivideo rechiprofita icho chandiri kuti chinenge chenhema. Kana vanhu vachikumbira mota ndatikumbirei in a polite way, kwete kuda kuuya uchishandisa zita raMwari uchikumbira mota. Zvanzi ndaona mapresident 3 munyika ino yeZimbabwe. Zvanzi ndaona mapresident 3 munyika ino yeZimbabwe. Munozongoziva kutongoti panozongoperera nyaya yemunhu inozongoenda kune vanopa vanhu mota, but ini handisi kukwanisa kuzvivedzeredza kana kuzvitapudza. But inini personally hakuna chiprofita chakadaro, ndozvandotaura. Hakuna chiprofita chakadaro. Ini hapana pandinouya ndichiti hatirare uri kugona kutipa maupdates aiwa. Ndogona kupai maupdates, but pane kamwe kamutauriro woziva kuti uyu arida kufevherwa. That will need this video. Nyika neleadership yayo ndakaona mepu yandakaona imepu yeZimbabwe. So Zimbabwe ndakaona mufananidzo wapresident. Mufananidzo wapresident aunetika kuvenyu vemuZimbabwe unongoona sikafu, handiti? Chero vakatarisa uko, chero asiri president kwangoona sikafu unongoziva ndi president, chero ari inei. So ndakaona munhu akavapfeka sikafu, pamusoro pacho pakanyorwa 1. Ndikaona umwe munhu asina sikafu, ndikaona umwe munhu asina sikafu, but next inzwi raindiudza kuti mapresident emuZimbabwe 1 2 3 vari mapresident emuZimbabwe, asi pamusoro pavamunangagwa pakanyorwa 1, pamusoro peuyu president pakanyorwa 2, pamusoro peuyu president pakanyorwa 3, but pasi pacho apa pakapane munhu mugiant apfeka blue giant. That iyi nyaya chandichukisa but ndingoitaura, but zvino zvinhu zvandakaona ndichinamata. Zvinhu zvomweazvo. Saka pane munhu mugiant ndikatarisisa ndichinogona kuti ndiani. Mwana tsvena akati uyu munhu uyu wakatarisa uri kutarisa zitereki uyu unonzi seWikineo. Ndikati seWikineo uri kudei apa pamapresident vamunangagwa uyu neuyu, but mafaces eava handina kuona kuti vaina chokubuda zviri clear pendiri kuti mapresident. But mweya mutsvene wandiudza kuti ndoti muone zvinoita chiprofita. Mweya mutsvene wandiudza kuti mapresident emuZimbabwe 1 2 and 3 mapresident. Uyu pasi ndiani uyu? Chikazi andinakandishinamatira Zimbabwe PC chichi uchinamatira semunhu waMwari iyi right yedu kakunamatira nyika. But pasi apa pazobudikira munhu wendinoziva kunyama tozindisewiko, not kumuziva kuti tinoziva naye, kungozivawo kuti semaziviro emunoitawo inini, handiti? Saka uyu munhu zvikanzi munhu wakatarisa unonzi Wikineo. But uyu munhu uyu from president number 1 vanomuziva, vanomufarira, neuri kuuya uchava echimuziva, echimufarira futi, neuri kuuya uchi3 uchamuziva, echimufarira futi. Yochobva yakata